Erino shokora ndauya naro pachigaro chenyu mambo. Zvichanaka rini, zvichaita riniko mambo, tibatsireiwo Mwari. Zita rangu ndonzi Evangelist Richard Chamunorwa, ndinobva kwaGutu kuChibhune. Ndiri muimbi wenziyo dzechitendero. Ndakatanga kuimba mugore ra2011 tichiimba makwaya kuchechi yedu yeZCC Mandadzaka inotungamirirwa naBishop Mutendi. Kuchechi kunoitwa mapurogiramu akasiyana-siyana emusic zvinongobatsira vechidiki kuti vagone kuraramawo, zveweudhini nezvinhu zvakangosiyana-siyana. Saka mugore ra2011 iroro ndakaendawo kuchechi ndobva ndanokwanisa kujoinawo kwaya iri kuchechi ikoko, tichidzidziswa nemunhu waMwari. Ndikaonawo kuti zvakakosha kuti ndigone kubatawo ndiri kuchechi, ndokubata 2011 kusvika pana 2017 ndiri kuchechi. Dzikanawo ndakurawo ndandichiri mudiki, dzikanawo ndakura uye ndichidzidza maringe nechipo changu chekuimba chandakanga ndaona kubudikidza nemakwaya ataitawo kuchechi, kuti ndaitoimbawo vanhu vachiteererawo. Saka mugore ra2017 imomo ndopandakazopinwa kuti nditangewo chikwata cheThe Power of Choice Sounds. Ndopatakatanga chikwata chiya, ndopatakatanga kuzoenda kumastudio kunorekodha albhamu rekutanga richinzi Ndine Mubvunzo, albhamu rechipiri richinzi Makairasa, rechitatu ra2025 richinzi Nyarara Kuchema, ndoratinaro izvezvi. Asi randakanyanyisa kuzikanwa naro zvakanyanya ndi albhamu raMakairasa repana 28. Pamusic yedu tinotamba mugiti, zvese zvatinongoita kuchechi tinoita pamusic. Zviri kutisungudzira zvakanyanya nekuti pane zvimwe zvinhu zvatiri kutokwanisa kuita zvekutiwo tirikwanisa kutobatsira vechidiki. Ungatisa bhendi redu isusu rine vechidiki zvakanyanya, kuti vakomana nevasikana. Saka tikatarisa kuti ike zvino vakomana vazhinji vanogona kuwanikwa vachirasikirwa neupenyu nenzira dzemitoriro, vasikanawo vachikurumidza kupinda mudzimba zvisiri zvinhu zvakanaka, zvekuti vakangopinda mudzimba macho havazotori nguva vachirarama vari madziri. Kurudziro yandoda kupa vechidiki ndeyekuti chekutanga kunamata chinhu chakakosha, uye nekuteerera vabereki, uye vasiye zvinodhaka nekuti zvinouraya upenyu. Kana ukarangoira watopinda mukati mezvinodhaka, hapachina chimwe chinhu chauchagona kutomuita mukati zvinenge zvatouraya keriya yako. Chinonzi mugiti chii? Alright. Chinonzi mugiti, chatinongoti mugiti rinongori zitawo ratinongoshandisa, but kazhinji pamwe pacho tinogona kungotiona itukureya because kune kuchinamatwa, kuchiparidzwa, kuchitambiwa, asi iri ringori zitawo rakangopiwa pachiziyo kuti ungonzi mugiti. Chatinoti mugiti tinenge tichitamba tichidai so: vawakandirongera dzoro wagairasa, wagairasa, vawakandiramba Fiona wagairasa, wagaira, vawakati Aude sina chainacho, sina chainacho.